Mati November itu sei? November vakaroorana vanofana kuita zvinhu vachiita sei vasati varoora mufana kuitana zvimwe zvinhu kana kutizisana kana kuita zvematare kana kutambisa zvigura hakuna zvinhu zvakadaro muna November ndizvatotaura. But ko iwe waiti iwe nechimoko chako muna November muna kukisana. Aiwa hamuna kuita izvozvo. ini zvauni ndongoedza chete kungorespecta. Nenyaya yekuti ndi November. Chero November chero kungorespecta vanhu vanenge ndinawo ipapo. Musika ndakuenda kunoitawo zvinhu zvine ndichirespecta. Unoita zvemusikanzi wekwekwa unoita musikanzi unongosina shuwa naye. Unongoziva kuti nyangwe kana zvikaitika kana akasadai akaita zvipi zvipi unoita sei unongosiyana nazvo manjira unondikira unofana kupa respect. Saka November zvikunzima watizisa chimoko chichinoitika. Nditone brain ndakatozviudzwa bvira ndikini ndisanda tombowana nekutanga. Wakadzonzi chiwe wakwanzi ndowanzi chichinoitika. November ndekungonzwa kuti hanzi mwedzi chitoni usina kunaka. But you unozibelieve? Ine ndichizvibhilivhawo zvangu but nechinyatsotsaga kuti chisina kunaka chacho chiine chichibwezwa vanhu vanogona kurisawo zvakangowanda wanda kuti havafani kuti zvakadai mwedzi wakaita sei. Alright, but iwe zvausingaite muna November ndezvipi? Wakazvimirira iwe? Iyo chicho usingaite muna November? Izvo zvekutizisana mufana kutizisana muna November. Kutizisana kana kutizirwa muna November zviite. Marriage yacho hailasti? Aiwa kana kuita zvepabonde nemukadzi yaufani kuita muna November. Kwete mukadzi wako kana wakaroora kudhara unoita asi vekutizisana ufani kubva wandikira muna November kusora. Mhepo dzinosimuka. But makambozviona zvichiitika here tomboti vanhu vanenge vatizisana muna November kana kuti vanhu vanenge vaita zvebonde muna November vosumukirwa nemamhepo kubva muchikura imi? Ndongonzwawo chete vanhu vachingotaura masaidi asi inini kuzviona ndisanda zviona. Vanhu vanongonditaurirawo chete sehistory. But imi muNovember munoikwata kai? Zvinodhipenda zvinhu zvacho kuti uri kuzvida here izvi kana usi kuzvida bhesi zvinhu zvaunoda unofanira kurespecta zvinhu zvausingade zvinhu ndokuti zvinhu zvakangopinda muvhidhiyo zvedera padhuze. Sini yava kuti hanzi November yatizisanwe haufanira kupinda pabonde chichichi ndozvavari kutitaurira panapa. But saka ivo vakachipa muna November vana kukisana nechimoko chavo because November haitwe izvozvo. Siko December manje munombita sei? November takaibuda kai? December zvangosungunuka chiita zvese zvanga wachida kuita sei kutumirana maChristmas box kubatana maoko kuitana sei zvese everything zvakutenderwa manje kana zvinhu kuda kuroora watongoda uchida kutizisa kubva watongoita zvese everything is okay. Saka imimi December yenyu makaironga sei? December tokangorongawo but pasati pane chinhu chatichaitika zvinenge zvakuzoitika zvinoonekwawo mberi kuti pane zvinhu zvava kuitika bhesi this time hakusati kwane nyaya. Kunyahu hakuna? Nyahu nekurikini iyo totoionapo pakatapa tichirumbotaurana nehama dzangu. Alright. Bosida kuionawo kanyahu muna December? Aiwa yese andosungunuka kuuya kana iri tangokodzera kuti antu achuwe. Because last time yakatozoitika musi wa25 chaiwo chaiwo. Alright. Aiwa ini hanza kupinda mulomo wangu wanyino wangu ndowakapinda. Aiwa zvinonakidza kana wakuendawo nekujaira nekujaira zvinonakidza. But kutarisira kuti munge muchiroora kachimoko chenyu zvegore rinori chachi? Aiwa ndinotarisira. Handizita makuziva zvenyu ka? Aiwa zvese zvandakandikiri manyora pasi. Kwangosara senemu chete handiti? Senemu hamsani makuziva? Senemu asati akunekuripe bhosi munhu hafani kudezvava nesenemu nokusikana. Saka iyoyo munomboimisa makadaro handiti? Munomboimisa yakadaro but iye manje manje tichaiziva zvangu. Vada kuroora kasini rakanaka here?
saka sine wewe kana bibhi racho kati timbokuendesa uchike nini zvinoita eka uya naro paweekend apa toenda tokuendesa eka kuhuku mukati eka because mafanzi ada kuroona uri kutaurira kuti baby mafanzi ada kukuona handinoti amene mudiwa zvese baby mudiwa zvese tangopinda ipapo unokomudaidza nezvizvo uri taurire kuti mafanzi ada kuti mende mumbonodya huku mukati parundinetsa pano hanzi bhebhi rasina vakatengera foni asi sine vacho havana foni uchati munofona ichokwadi risine kuti makatenga foni foni ndeyangu saka iri kupi foni unokuchizofonera patmani unozofonera nei haimufanga teka foni yako ine yakewo muchifonana fonana masikati palanchi pani pamukamupudzoka makana ndinako akandaiboda kumbota ndagadzirisa saka ndaingotochi ambofana kubata iyi achiona tinosenza sei ichimbofana kuona kuti ndizvo here kari kuita here kana kuti kudii kana ndozvonyatsotsvaga imwe nenyatsoita nendira neiyo maiko kana achifonera nemamaboyfriends manje munoziva se pese panditoyanika achitondipa ndichiona anodilita anobvisa kamusati mauya amboziva ndongoerenga ndangosvika ndinotaura kuti ndikuyarini kana kuita sei manje munogona kuverengere kana pakuvheta munogona eka ndozoita ndichiona zvinhu zvandichiona ipapo nhasi masikati dakuigira ifoni handimati hamuna dakuigira yakachipa yakanaka iri easy yekuti munhu amatanga kuvheta imimi nekuti iye akafonerwa munhu isanofonera zvinotanga mazviziya imi manza ndo zvinoda kuitira nhasi tinoona masvika utsvaga mari nokupfura 5 but imushamwari ndonokubai kobota mukudya here zvinhu zvese everything aiwa bota kaningika lula mukupiwa here tinoona mumaweekend mumaweekend imomo ndo mamuchata plan mazuva anofanira kuve kudheni kwangu kwazvimutangira kwetoti nyika ndichienda kwavo ikoko saka kwakaoma akuitike izvozvo siya akauya kwangu manja ipapo ndopazvinotangira ndopanotanga kubva zvese saka munoita se munozvitsvamisa sema aiwa chingoonawo mutambi yacho atitichiita inozosvitsa ipapo kuti zvakwana mani manje mazuva ano kune mutemo uriko musanyeberona uyu kune mutemo wakanaka wekuti hamuende pabonde musati maroorana nekuti zvinhu zvinhu zvisakunetsei kumberi uko kutanga zvepabonde hamene anobva angochinja zvina zvakubohwa musati maroorana mamafazafaza maroorana fanyebero sine wakurowa mari handisiyana mukuru wamari here aiwa but mukuru wamari kamukubudisa mari ka ndotobudisa ndatotaura makatenga mapotatoes imi makatenga mapotatoes saka kana ika but kana mauzodoka mungazonyimwera tatanga asvika kwangu ndokunotsangira masports oreti airibo mr bid andi oreti aita yenyamuri Christmas zvakawanda zvatikuorganize aiwa bo zvatopo shoma zvacho oreti airibo